umeneo bere adasokomezewa na zvintu zimene zidapikirwa na mama umeneo ni mkati ya masoro mukati menyama dzake chizvizva anonza kufamba mukati menyama dzake kusvika kubva kwaari iye bheri kusvika kuna Edmo wabvunze kuti chii chinoitika mukati menyama dzavo. bwana inini ndinonzwa kana zvakuda kuti ndibata ndinonzwa kuoma shaya ndotadza kutaura ndototanga kutotaura chicheche ndotanga kutemwa nemusoro zvakasimba ndoona dzungu kana kuti ndifambe ndototadza saka manje kuchipatara hedu takaudzwa unzi ukanzwa dzungu unogara pasi usawire pasi saka ndobva ndagara pasi kuti ndichasumuka ipapo hazvigonekeki ndingangoti svondo rakapera musi weSaturday zvakandibata mwana wangu uyo ane tisheti anonzi Elvis akandisumudza akati amai pambedha pamunodona wachilongona wanalita iwepo ndamugona apa pamenepo ndiwo munhu nematambudziko asiri kupera. une makore mangaziyo? Une makore mangani? 33. mkazi chimugona maya chete? Andini. Une mukadzi? Andini. yalava yakamuna amene Ndapakati wasola vabereki vako toni. ilama yakamkumena yasola na amene Unogara kupi mzukuru? Ndogara umarondera. kuponi Marondera kupi chaiko? Horticultural Research Center. nduna wenyu ndiuponi wamudati mambo chief Muna sabhuku, muna mambo, muna chi? Muna chief, muna chi? Apa research center pabasa pa baba. okay twawo twana life wada balanza nima bachibegere Andina kana wana. joza sapa ni endikira samulaola ni Usakana nomukadzi gore ripi? 2019. na imwepo ana mamuna murachita KF Ukanzi 2019 wasora mbularo nzi. bwine mene asora awa bwani bwine mene asora Noma wanosvika kubva 2019 yasina sanga nomudzimai. ha imene osalizi Kana zake urume wacho unongochimboisa pai. so imene ndidaikawa na kuna umene wajabu Zvikwambo zvese ane zvikwambo zvinomutorera urume hwake zvichimuchengeta ndozvadida kubvisira varume vagere apa. mwamba Mazvinzwa? wamenewa na wamenewa so ndikampia ndachepo wamenewa Uyu baba vacho lapa ndo akapa mwana wavo uyu uroyi. Ndo watida kubvisa uroyi. Uri pana baba lega tinzwe kuna baba kuti wakaromba kupi. bwani newepo jabapo Chero achiri neshaveri ngatimbona tishavera achiri ngona kutaura ere. Baba tire. adapeza kudenge umenewa Wakaromba kupi. No, makatora upi mushonga wemuzvikwambo kana kuti urombo hwamunawo mushonga ndakatora mariseta. mariseta nakuponi Nekupi. adakata hopo mankhwala Iye nemutaurire wacho ndinotoziva kuti ndaichapa apa ndaiti ndipone inamba ndiri kuzourayira ndiri kuzoitambudza. iwepo podakhala udachita mkomba unalachita umene ndi mfiti wadakurusa kumene pache ndanama isamu Iwo makomba evanhu vakafa vakali pasi apa vanhu vakaja vangani. Wakafa. Anokwana kuita 6. 6 vuwa mjeji said iwepo wenakwe chako Sekutaura kwake kwauri kuita ndizvona ika. na tere tibe So kuvuwa na azvinokuita hama uswapo dzacho dzimwe dzese uya apa toni. pamene wadasokomeza Hama dzacho mese uya. wachitama imi zvekutaura baba muri kuzviziva Baba zvamamuziva mari neurombo kana kuti neuroyi hwemushamai ndezvekuti chii ngati kuti ndizotanga kuziva nezveuroyi hwababa ndakasvika kwasvika nganga yenzi masamba azvichinzi panyanya kufiwa paplasi saka inini ndisaka litu menewo Taura kuti gore ripiro. 82 yanzi kuma 82 ya imeneyo Ya naende tudza kuti adizozo. saka ndakanzwa kunzi pari kubatwa varoyi nekuti panyanya kufiwa saka ndikati inini ndikunohodha mengo kunonzi kwarusike saka mira ndikoni ndiende apa ndimbonzwa kuti zviri kufamba sei ndo pandangosvika ndichigara pasi baba vanzi varoyi sumukai saka baba vakanodii vakanosumuka ndikati baba kani muri muroyi here hanzi muvaroyi ndikanzi kuno vabva vafamba kuenda chibva ndasara ndagara paipai handisina kutaura naye kwabva ndatotanga kubvunzawo vanga vari padhuze kuti nhai chii chiri kumboitika pana hanzi kudii zvikanzi hanzi ava ndo varoyi
saka ava vainzi ndo mukuru wevaroi paplaza pacho ya vidiko chairman kitwa hiyo amene wasala vari muroi mukuru zveshoko saka zvadaro umene para pambinde mene baba muroi nhai saka baba vakazobudiswa basa nechikonzero ichocho nekuti pambati paplaza hanzi vaishinwa namisisi vaimugera kuzasuku vhudzi rake meno inyoka yaigara futi kumba kwemurungu chichi saka vakanzi mhosva dzakawanda zvimwe zvacho mulungu so aifuka mawa alibebvuzi murungu aimuka akagerewa nekuda kwako afuna mendu achita tiyo aikiwa manager misisi aitogerwa futi chinena chimene chasaka vanhu vechikadzesa hanzi vachitorara futi nemukadzi wemurungu adaurika kuna nyabesa adakatiwa mgondo amkuruka amene wachapen umeneu sapen gondo atuluka mubvunzei amunambobatwa here sekuru nenyaya yekuti mune gondwa waturikwa ndakabatwa kairi siri pera semeje rekwa jeki nerimwe racho ichokwadi vari kutaura kuti ichokwadi manga so iwepo ndikufuna chiti ndikuchite ikentodo na wadapacha amene uchite dinama yako kunyuku meneko ndichite babe so uyu ndichaona kuti ndichamupa nzvimbo here kuti anotora zvikwambo zvake zvaanoroya nazvo kana kuti tichasumuka tese panapa tichienda kwaanogara kunobvisa tese iye ndiye achasadza zvaanoda kuti auda tiende tese kana kuti auda kuti ndimutume anotora zvinhu zvake wamwe mfiti ndawakata nta wadauruka so umene kuna mpepo uri kubwera so ndikupeza adachita anati perfect ndiponi adachita ngozi adapeteka muntu femia amene ojamwani munhu uyu achakupa ngozi ane violence yakanyanya achakuponderai munhu mobva mazokudza ndaponda munhu padabhadharwa ngozi asi iye achienda kujeri ariponi perfect akatanga kuuya pana 3 days ago saka pana takauya naye ndiani wenyimi mwana number 4 saka akabva azoti ndiri kudiwa kuzumba maramba pfungwe pane contract yandawana mwana akatodzidzawo antone degree but zvaanoita so angatoponda mukoma wake kuBotswana zola pa jeni adanama kwa ichafu ani yuta yeah yuta ndi yuvet amene paunde yulfesh yuvet yeah yuvet ari kuchikoro kunasti inzaba kwako imwepo musibona umene fonere kuchikoro kwali koko ndizvona mwangonza pamvi imwepo nchodoza makama mumudzere ngatole mukaka fresh nesote magodo asanganisa achodeza ndimba so ubva aramba ali koko zvakasauya hake kwandiri kuno kandi mudambo asingaite izvozvo ulinewa yamara zanja zipambaisa chikoro chake chigone kubudirira nekuti pane aroda kumusunga pamagwaro yake pakudzidza kwake mwamba sekuru vanokuziva here kumba kwenyimi ava vabunza mukombe vanokuziva here kumba kwenyu aiwa vakuziva vatanga kuonana navo izvinezvi izvozvizvi dzataudzwa nemwana ndezvekunyepa aiwa vatomuzivi hatina kutombotaura funizvo ngati ndatozvinzwa nemwana ari kuBotswana kuti endai tamudza kuti kuno anga aipondwa naperfect zvavari kutaura saka kwabva perfect azouya kuno achiratidza kuita bhinya akamboendera mukoma wacho akanova varova ivava zvakanyanya akarova inini saka takaona kuti mwana uyu handizvo zvaaisiita saka utsvaga mhepo yacho pakanaka sekuru chii chiri kuitika pana perfect umeneyo dankatama na umeneyo nisola na agisi imeneyo chita mnama yako bwere yalibe fibia mpepo wa uponda muntu uyu chiriyo aida kuuraya perfect asi nokuda kuona kuti vadzimu vari kupikisa perfect akatadza kuuraya ikatobva vamupa mhepo yekuti iye apondwe kana kuti iye aende kujeri ndizvonaiki ndobva vamupa mweya simba ravakamupa remweya unomutuma kuti iye anonza simba asi simba rake harisirega rine asifika so pamudzi wamene wadasawa vese so fibia yesu adadza chito kwabwera chako warwa vese vakatizera vari kupupura ipapa kuti vakamenyewa ili nayo saka ndanchida kutaura kuti kwatakazobvisa sekura vatandaniswa nemurungu ndakaisa kumusha kwangu ini vakasvikokumbira mukadzi wangu pekugara zvikanzi aiwa musha totsvaga umenewo bela jaga pamurewa asi padhuze nemarondera apo saka ndokwatakacheengeta sekuru tikati vatorerwa zvinhu zvavo kuprazi tikagara navo 22 years anantea program yako ija so tikapedza kuwa zida wadenge wafunga chini mtandi so imwepo
ntodo musaikiwa beauty wanoda kuisa mudale vane nyaya dzavo dzatoda kuningeni ale materiko anankatema nalero afirise kupi uriwe beauty nda amuna munhu anonzi beauty panapa idhamini center ulupeza mashe taudaira chete kana ulipo kuti asida kubuda bandi ripo aijamili ase ndambo ya mache chakudisa manje na teriko yako yopo ni mkate ya majojisi mbava yako ndakaibata teriko imeneyo ni ankatema yauruka kuna nyibeni yangazi ulikupi ndakabirwa mafoni sili mtu wadau zakoma wakabirwa mafoni beauty nditi wamjojera madheri ya meneo la kitabu na mai unzira mbava yako panapa kana uchingobvuma kuda pa media unamvera wasinzoka mafoni akabirwa akamangana yangazi wakabirwa mafoni mangani 3 atia mafoni 3 akabirwa kupi mumba kuchitungisa nande apro iwo bonza kuikani pa midrado materi ya meneo ya mkate ya masepo waita ndivale dale rangu over wasinzoka ana ndire kuikani pa video yopo udaita dinama yako chini na ndire nukatema wa mfiti mafoni yako nodei vua vua mzukuru wanga unachita tiwi yene kuikiwa dzimu zanga zimenezo ni sala hama dzai vanhu munhu akakubira vachauya panapa vachida kutobuda pa TV kuti toda kuziva munhu akapengesa hama yedu ndokuti tibhadhare kana vasingadi hama yedu ngaipenge songetera kungachito nero wana vanhu vakakubira over wasinzoka nande apro ine mafoni yako nembonayo vakanaka tipedu chio bazini nupeza wamene wafebia wadankonzema za nkondo kwa nkondo ndine vanhu vakawanda ndiri kuona panapa ndakaitira magobhi kuti sendenyi ali padhuze nekufamba zvakanaka ndizvonaizvo yazidenge wamene wanachita chisora wanatheba chisora family mhuri yezimbabwe ndinokuchingamudzai nemufaro pano pa Sly Media TV zita ndinonzi simbi yebasa. Nhasi uno tiri kusangana kwasekuru Bunza Mukombe kuti tinzwe kuti matare akamira seiko, mhuri dziri kupona here uye ndezvipi zvavanokwanisa kunge vachibatsira mhuri yeZimbabwe. Izvi ndiri kuzvitaurira kune vamwe vakatanga nesu nguva ine ndiri kureva masubscriber new one. Sekuru Bunza Mukombe akasike kutanga kunge vachive vari pano pa Sly Media aiwa ndo dzatinoti ndo vakuru vepano pa Sly Media TV vane nyaya dzakawandisa. Mukaenda pa comment section yedu kana kuti pa playlist pedu munoona kutoti hapana asingataure nezvavo. Ndo saka nhasi unotamboti rega timboita hurukuro navo nokuti tagarisa tisina kuita hurukuro navo. Akasike kutanga kunemi makatanga kuona Sly Media iye zvinezvi vane nyaya dzakawanda dzavakaita dzine mbiri yatekeshera pasi panapa. Mukadzokera gore rakapera pane nyaya yavakaita nditika yainziyo akaba mari yemukando kufamba achiburitsa mweya arichataura zita rakanyorwa ipapo andika nekuzvimba dumbu iri nyaya yemwe munhu akanga aba mari handitika iri nyaya yemukando yakatiita maseries pano pa Sly Media TV tichipfuurirawo mberi zvekare. Pane mupostori wekwamwazha akapedza mhuri nyaya yacho yakabudira pano ikapedzerwa pano handitika ndiri kutaura kanyaya kozoya kwete iyoyo chete dzakawanda. Pane imwe nyaya inonziyo yeBurial Society yekuroya yakatanga kuzikanwa panapa ikaita maseries pano pa Sly Media TV. Aiwaka nyaya dzavakaita dzakawandisa dzamakaona pano pa Sly Media. Kana usina kudziona ndodza ndiri kuti enda pa comment section, wasvika pa comment section wongotaipa kuti Bunza Mukombe unodziwana nyaya idzodzo idzo. Pane imwe nyaya zvekare yaSisi Lucy vakanetsa nekuroya haikona kutaura. Kana uchida kuziva izvi ndiri kungozvitaura kuti uzive kuti mbiri yasekuru haiziye kutamba nayo yave kuzivikanwa pano pa Sly Media TV. Regaika zvekare ndikutaurirai kuti kune vese vari kutitevera izvi tapa 278,000 followers
atinyare nekuzvitaura kuti tisu TV hombe nekudaro kune avo varida kuadvertisa mukauya panapa tinenge tichiti isusu pawapinda paSly Media TV takuisa mugungwa rizere hove. Saka tiri kubvunza kune mabhizinisi kuti unoda kuraura mufish pond here kana kuti unoda kuraura mugungwa rizere hove. Zviri pachena kuti kana ukaraura mufish pond dzaunobuda nadzo dzinozadza mugomo, asi ukaraurawo mugungwa aiwa unoraura hove dzinozara madhiramu mupabatisise ipapo. Ndakuzivisai kuti tiri kwaSekuru Bunza Mukombe. Regai ndivachingamidze muchirongwa tigono kunge tichitaura navo, asi nyaya dzandakuudzai dzavakaita dzakawandisa ipapapa paSly Media TV dzitoripo. Handitika akarombera saga refertilizer imwe nyaya inoti kusekesa, asi munhu akatopinda mukuromba nenyaya iyo. Regai ndivachingamidze muchirongwa. Asekuru tikutambirei pachitivhitivhiti chedu chemangerengere ichi. Asekuru makadiwepo mzukuru wanga tafuma nenkanya. Hanzi wakadiko mzukuru wangu tafuma nemukanya. Ndiripo Sekuru kuonda kudai kuchika imimika. Nada iwepo ulibe kusaba na Nyabezi iwe na ine tinanjito ibozi ya kutandiza abantu. Aiwa iyo ufana kuchanganga nekuti iwe neni tisu tinogona kuita vanhu vagona kurarama mune zvakanaka. Icho ino upenyu hwakanaka. Icho kwadi aiwa ndiro donzvo redu rekuti vanhu ruzhinji rweZimbabwe vari muno muZimbabwe nevari kunze kwenyika kuti vapone. Sekuru aiwa iyo ndineika manja ya njito yanga ndakonza ine Nyabezi kubwera muno muZimbabwe kubwera kukonzera vantu uchita khalibwe. Hanzi iyo ndinoisa maoko mangu inini nemaoko enyu kuti kuya kwandakaita muno muZimbabwe kuya kuzobatsira vanhu vanotambura kuti tigone kubatsirana kuti zvese zvifambe mune zvakanaka. Aiwa ichokwadi tinotenda Sekuru. Ipo pamatibva tatangira pamatanga ipapapa vateereri kana kuti vatariri vatsva vari kuuya pano pachivhitivhiti chedu ichi vari kukuona kutanga vangade kuziva kuti imimi makabva nekupi muchizodonhera maamuno munyika ino yeZimbabwe mamabatsira mhuri dzakawanda dzakazitambura, vamwe vanga vachiroya vachiroyewa, vamwe vanga vane zvikwambo, asi makabva nekupi kuti muzosvika muzotangira basa mukati menyika ino yeZimbabwe? Imene nkanya ndabvuwa kudara ndidabvuira lero futi. Nevadzukuru reishuwa. Yandakataura kudara asi nasuno ndichaitaura futi zvekare. Ya. Ine ndiri Nyabezi ndachokera Mozambique. Ini ndiri ng'anga huru yakabva kuMozambique. Tinotenda. Mkwama wanga udanyiriwa muno muZimbabwe. Omwe yangu yakaberekerwa muno muZimbabwe. Tinotenda. Tidanamata pabozi na bamba Micho. Ndakanamata pamwe chete na baba vanoti vaMicho vandinolemekeza kuzora nhasi kuchipostora. Ya. Varachitumeni vari mng'ono so ayekari auruke gombo iruruke kumakombo afike achite akonzesa chiboi. Hanzi vakanditi inini uyu mwana uyu ngaayambuke zvake aende kunogadzira zvechiboi. Ndakafamba naye matiri mana nemakungwa makuru kuti ndigadzire zvechiboi ndichitumwa nababa Micho. Zvinonakidza kunzwa izvozvo. Saka zviri kureva kuti makatendwa naMwari nekuti ana baba Micho muno muZimbabwe vanhu vaiteverwa uye vachibvumirwa. Ukafika padafunda nkwama wanga ine vamene vadakuzata Bunza Mukombe adachoka rung'ono so. Ukasvika pakadzidza homwe yangu vanokutsanangurira kuti Sekuru Bunza Mukombe takadzidza navo uye vakatanga chivanhu ichi vari mwana mudiki pachikoro. Naika. Ya. Tinotenda. Zimbabwe yese imeneyi ilizwe lese imeneyi ndidatandiza vantu wobo. Ndidaziya manduna mazimambo wana soja na segu wese wadanzia ine Bunza Mukombe. Hanzi inini Zimbabwe ino yamunoona kudai ndakaitenderera nekuti madzimambo mazhinji anondiziva. Ndakatenderera Zimbabwe ndichibatsira urwere hwakasiyana siyana kuzondiziva nhasi kwavanhu. Aiwa vanhu vakandiziva kubva kare. Naika. Tinotenda Sekuru muri yeZimbabwe muri kungozvinzwira mega kuti Sekuru Bunza Mukombe vakafamba nzvimbo dzakasiyana siyana vachibatsira vanhu kuti vayambuke. Ndosaka muchionawo nesuwo isusu mukauya paSly Media tinonzi SLY Media TV building bridges kureva kuvaka mazambuko. Chilongo na Narita ndimene usojisi kupera.
mukandoona nhasi uno makundoona panapa azviri kuti basa ndalitanga nhasi kune vakawanda vasiri kugona kubatsirika asi vasiri kuziva kuti mamwe matambudziko ekukundikana nevamwe vanhu vesitogona kumabatsira. Pakanaka ipapo sekuru ngavabva vatanga kutiudza kuti ndezvipi zvavanobatsira vazukuru zvikuru sei. Ndiraziva mwanenge waraziva prestige yanga yakukonza ma30 na 50 na 3 vadasokomezeka na matenda ndilangonza mwenje kuthandisa. Vanhu vakawanda vanondifungidzira kuti sekuru Bunza Mukombo vanobata mbavha chete. Asi inini handibate mbavha chete, ndinobata matare akawanda akasiyana-siyana kusanganisira varoyi neumwe urwere hwavanhu vasingazivi ndinogona kuvabatsira nawo. Ribe materi kupera udachitopo uruka kuna Nyabezu kupeza za materi kuna 50 kupera zidenge zidasokomeza muntu unakama. Hakuna vanhu vanoenda kung'anga vachida batsirwa nenhau yembavha chete, asi vanhu vane matambudziko akawanda, urwere, uroyi nezvakasiyana-siyana kusvika mukutambura neurombwa. Ichokwadi. Unamba vazukuranga tiri kupanzwa sekuru. Aiwa vazukuru vangada kuziva kuti ndezvipi zvirwere zvamunobatsira vazukuru vari muno muZimbabwe nevari kunze kwenyika zvinoti vakaenda kuchipatara vanoskunza hapana chatiri kuona asi munhu achirwara achirwadziwa. Ya wachita bwino mzukuranga va hospital vamenewa na matenda wadatandisa na yamwe wadachita amene afuna na Nyabezi yamene adafuna Prospita. Sindize kama zvakanaka muzukuru wangu. Urwere hunosiyana, umwe urwere hunoda chipatara. Zvokuti unofana kududzira munhu chokwadi kuti urwere hwako muzukuru hausi hwechivanhu asi hunoda chipatara mukati. Urwere hunoda chiprofita hukuda Mwari kuti ukumbire kuna Mwari. Urwere hukuda chivanhu kuti ubatsirwe kurapwa muchivanhu. Ndo urwere hwakutaedza kutaura nasekuru. Zino chawada kuika matenda. Zvakafana cheche mudzimu kwako waunotenda iwe unoona kutokupa urwere. Na nthire mfebia mulibe ukonza nkhanu pabo so munachita kampeni pande so emergency say. Zvakafana kuti mudzidza amusikitirana matare emusha pamwe chete. Iwo ukavinga hama dzako dziri kuchema newe uri kupuma vamwe vanhu hama dzako uroyi. Asi hama idzodzo zvinokwanisa kutokwanisa matambudziko izvozvo nekuti vadzimu vako vanenge vakakutsamwira. Naika aiwa tiri kutenda sekuru vazukuru venyu vari kuzvinzwa kuti zvechokwadi hakusi nyaya yekungoroyiwa chete asi mudzimu wako unogona kukuita sei kuti urware kana kukuitisa mhepo dzakaipa. Ine ntare yanga ndidakoza zinenge wadasokomezeka na matenda ndina mangwa mvindo pana pambondombo zidatandiza muntu ali clean so na nthire muntu da mboya monta kabanga ndi mfiti ada mkonzewa kuna wamene wana Nyabezi wa confessaje ana nthire. Matare yangu nini? Asi matare yekuti ndinokwanisa kubatsira vanhu vanotambura chete. Kune vamwe vanhu vari kuroyiwa nevamwe vanhu vane matambudziko vasingazivi kuti anobva kunani nevamwe vanhu vanonanga vamwe uroyi asi vanhu ivavo vasingaroyi asi iye mupfungwa dzake achifungidzira kuti vanhu ivavo varoyi asi iye asingazivi kuti vanhu vavo vanoroya sei. So ndichakuratidzai girazi rangu kuti unokwanisa kuona sei kuti munhu uyu muroyi kana kuti uyu haroyi. Icho kwadi vazukuru vada kuziva ndifuna kuchoka shure kwa dachoka meno kwa chiti timu muda kwanza matenda ya pona poni ndifuna kupezesa mankwara ndatandiza mvua mankwara amene ndi achimenechi amene ndi achimenechi amene ndi achimenechi vandu wazimangwa chiti ti wada konza wada penga wamba wada chukera wada cancer wamba spesa mankwara ya amene ndida ikonza bwanji. Hanzi ndoda kudzokera kumashure ndichidudzira mashoko ekuti inini handibatsire mbavha chete asi ndinokwanisa kubatsira vanhu vanopenga. Handitika ndabatsira vanhu vanopenga ndinokwanisa kurapa cancer zvekare, ndinokwanisa kubvisa munhu uroyi zvekare, ndinokwanisa kubvisa zvidhoma zvemunhu kana zvikwambo ungave urombwa ndinokwanisa kubvisa zvekare. Uye chero kanzi urombo hwako uri kuBulawayo uri kunze kwenyika uri kuAmerica tinokwanisa kuti tibatsirane chero uri kwauri ikoko tigone kubvisa urombwa upi iwowo. Vachibatsira vane shuga vanorwara neshuga vanobatsira vanorwara neshuga cancer nditika BP shuga zvese sekuru anokwanisa kubatsira vanhu vakafanana nevapi nevavo vari kuzvinzwa vazukuru sekuru. Sina wang'ono so varachita kupenga na dzintu zirachita kukora so mangwa yameneyo dzema drugs mangwa yameneyo ndina mpiko zanga zandachita chimkonza yamu ndiapesani lero walapashi. Zvanzi zvoni ndinokwanisa kubatsira zvekare vana vanosvuta madrugs ramunoti dombo guka vaye vamunoti imi havasi kurapika matenderera nawo kwakawanda but kwese kwamatenderera kwakawanda havasi kugona kupora vana ivavo nekuda kwokuti dzimwe dzenguva dzinogona chiri chivanhu
kumwe kuda kwavo vana ivavo kuputa madrugs asi ini ndinogona kupedza madrugs iyayo kuti vana ivavo vave zvakanaka kune vaisi vana yamene anonesa nemadrugs semishonga wandiri kukuratidzayo mankhwala ameneya ndi mankhwala yameneyo muntu so adacholodoza mowa sarafeshi wamva muntu adachita zakufuta mbanje zakupenga wachita zilibe chiboy yamene sida yakonza zimwe zila chiboy sida zakukhala sidacholodoza mfiti umenewo sizokuthandiza sawa samaliza mfiti hanzi mushonga uwu andiri kukuratidzayo munhu akauya chero makati munhu akupenga sei chandisingakurudzire ndechekuti munhu anopenga mumupe mapirisi ehope kuti arare nemadrugs nemapirisi anodhaka yaye inini handikurudzire izvozvo mushonga uwu ndikautora iwowo ndikaubhoirisa pamoto ndikapa munhu anopenga handitika anofana kurara nguva iyoyo anenge achipengeswa nemadrugs anofana kurara nguva iyoyo chero akanzi apenge nemadrugs zvine chivanhu anofana kudzikama nekuti mushonga uwu unobata kubva kumadrugs kubva kuchivanhu ndotanga kumurapa ndichimubvisa madrugs aya aanayo munyama ndinokwanisa kubatsira vanhu vese vanoputa guka nevanopushuta mbanje nevanopenga nekuda kwokushandiswa nevamwe varoyi ende vakawanda sekuru vanhu vari kurwara nekupenga guka muntu adanyawana wake so adafundisa vana adafunda bwino so wakuchilandera satanism vadaikiwa kumeneko wasikonza mowa wachita chiyani mbanje chiyani walati mtoliro dzidenge ndidapeza na zinenge ntari yanga so ndi amene asapa hanzi mushonga uwu unotibatsira kubva kune vana vanoendeswa kuchikoro na baba vavo ende vana vakutusangana navo vazhinji ndo vakadzidza vane chikoro chakanyanyisa kudaro asi vane madegree vane zvakawanda asi tikuzosangana nevana ivavo vakuputa madrugs asi vabereki vabvisa mari zhinji kwazvo kuti vana ava vaende kuchikoro asi vana vakuwanika nekuputa madrugs nekuda kwemafaro yavo munyika nekushaya mabasa nekuda kwokuti zvinhu zvizhinji zvachinja asi vana vazhinji vakuona kunge madrugs aya ekuchengeta upenyu hwavo so vana ivavo ndinoti huyai navo kwandiri tigone kubatsirana nawo paunouya ndinovapa mushonga alibe kuja zimenezo zidakora adafunga bwino akazija so zese zakuchiti mawo ndifuna kuenda kunjito kana kukombisa mkazi so na 3 zidachita dinama vari kuti zvoni mwana uyu asina kuputa madrugs kana kuputa mbanje ingave kana kuna doro zvimutoliro izvi anofunga zvakanaka asi panguva yanomwa zvimutoliro izvozvo amugona kunzwanana naye mwana iyeyo nokuda kwokuti pfungwa dzake dzese dzakabatwa nemadrugs anogona kutoramba kuenda kubasa kana kuignora mudzimai so mangwara amene adathandiza zimenezo mushonga uwu unobatsira kune vanhu vanoita zvinodhaka vamunoda kuti vasiye doro ndinokurudzira kuti huyai navo kwandiri handitika vasingarare kumba vana vakugara mastreets nekuda kwemadrugs ndo basa remushonga uwu kuti ndikaubhoirisa ndikavapa mushonga uwu vanokwanisa kusiya madrugs vana ivavo tinotenda sekuru ulibe umene opera hausi wega tiratidzei sekuru lero nina mankhwala ndifuna kupeza wazito wangu ndakukudza tinoita basa rei gomarara uwu mushonga wekensa inosanganisira yemuchibereko inonzi gomarara matenda ameneyo matenda yapedza vanhu mushonga wekensa mushonga wezhinji wapedza utano hwevanhu noupenyu hwevanhu iyo kensa iyoyi unamvera so matenda ameneyo asida konza kuna kensa idanyisa mimba imwe idabweresa maronda imwe idabweresa mudatishani uhuru so mwamba yameneya ni matenda kuchiti wepo siya kuika ali makosado yameneyo sikuika so matenda amene achita mabambaisi mushonga unorapa kensa inosanganisira kensa inowanika nevakadzi kubva muchibereko koya kensa yekuti munhu anokwanisa kuita maronda inonzi njinda yekuti ukaita kensa inobva yabudisa ronda kunze wabudisa ronda kunze asi mushonga uyu chinonzi kensa iyo wakaona yabudisa maronda kunze zvirati kensa yaane makonye zvichirati ukadya mushonga uyu kensa inobudisa makonye ewhite wakaona yakubudisa makonye ewhite zvirati kensa yako ikuita se iri kurapika kwaimwe kensa yekuti inekitira munyama dzako asi kana uchidya mushonga uyu kensa uyu mushonga basa rawene unobvisa kensa yekunze kuti tigone kuirapa yachoka kunze so iwepo ndakutidza kuchiti pakufuna mankhwala kosade emenei ndidakuikha kana mushonga uwu wekensa uwu wabvisa kensa yekunze yabuda pange padumbu wakuona kuti padumbu pako pari kuora nyama dzaora dzedzedzo wane chironda chisingapore kana kuti waboka kumagaroko
Handitika waboka kumagaro tunotora mushonga iwo uchiramba uchiuja tobva takunamira mushonga wo pa chironda cheche takunamira mushonga wo pa chironda ichocho unokwanisa kubudisa makonye white wabudisa makonye white zvichirati cancer yako yakurapika unokwanisa kupora nekuda kwemushonga iwowo. Kuna sekuru ndine mubvunzo ipapo noti kune apa vataura zvekumadzimai kuvarume vanoita cancer inowanikwa mumabhora ulibe kuchiti kuna mkazi kuna na mamuna umenewo futi udaika ndagara ndikuziva zvauda kutaura muzukuru ndosaka ndatora mushonga uwu saka ugadzika hako pasi ndikuudze kuti uwu unoshanda sei kuvarume vanenge vane prostate cancer. Aiwa tiri kufambirana wamva umenewo ndewakazi ndowakadzi yamene uwu mushonga uwu isalama yako imankwa ya kuchiti cancer imene yakuna mamuna yana mamuna idabweza mudatishani mashona mudatishani mamota so wamva yadachita kunyungu mapore amene yadachita samaku imene ashesa uwu mushonga unoshanda kuvarume pa cancer pa prostate cancer kana mushonga uwu tisina kuti murume aje unoshanda pakuti unosimbisa bonde nditi kwasimbisa bonde paunenge uchikupa shungu dzekunza murume dzekuda mukadzi unoshanda iwo paunenge uchitoshanda ipapo nekuti iwe uwu mushonga ndounokupa kuti iwe unze kuda mukadzi zvakanyanya kana nhengo yako ichinge yakadzikira pabonde nhengo yako kana ichinge yakadzikira pabonde tinokupa mushonga iwo mushonga watakupa uchirapa cancer zvekare pakurapa cancer kwaunenge uchiita ipapo handitika paunenge uchinzwa kuda mukadzi wewo mushonga uwu ndopaunenge uchivhurira tsinga kuti ugone kupinda munyama dzipi dzako iwo murume wapinda munyama dzako iwo murume handitika pauda uja so udachita porridge in the mean say wamva uchita porridge pauda cheta uchita ntundo waya so idalama ndakakupa mushonga uwu ndakakubikira mushonga wa porridge unoita weight padhuze kuratidza kuti tsinga dzako dzavhura dzavhura tsinga dzako dzakudaira zvakafanana kuti kune munhu anoita weight kule nakule asi mushonga uwu takakubikira porridge unoita weight padhuze kuvhura tsinga unovhura tsinga dzako kuti kana dzine tsvina kana weight yako yaunoita inogona kutsvukuruka kana kuratidza kuti weight yako yakuita yakasviba kuratidza kuti ikubvisa urwere wagara uinawo ungave siki uchipinisa matenda ntumbi yako yoponsa uchibudisa urwere ingave siki yegonorrhea munhu ane siki yedrop wese unoshanda ipapo. imwepo ana mamuna mulibe kugeza zidachita wakazi so gazi limeneo lidakesi wana mankwale amene na cancer imeneo isayabe uwu mushonga uwu imimi varume hamugeza muende kumwedzi tinokugeza sezvinoita vakadzi isu tinokugeza nemushonga uwu takatoupa mukadzi kuenda kwake kumaperiodzi kunotowedzera kugeza tsvina netsvina kana weight yake mukadzi anotowedzera kana kuenda kuout kungave kunorasa tsvina anotowedzera nekuda kwokuti mushonga unokirina system kubvisa urwere hwakafanana kuti iwewo ropa rako rive ropa rakashongedzwa rakagezeswa nemushonga uwu unokirina zvirwere zvepabonde uchibvisa kuti ropa rako rive ritsva. Wamba umeneo iyi mushonga ndakasanganisa umeneo ndio asthmatic uwu mushonga ndio vanhu veasima vadasokomezeka na vanonetseka kufema mushonga tinopa vanhu vanozarirwa vane asima wamba wanzesera asthmatic imeneo ilapezeswa na matenda imeneo yadabwera na nkanu hobo zachiboi asima na kusokomezeka kwa asima tumbi yako wepo asima chirwere chinokonzereswa nezvinhu zvakasiyana siyana kune varoyi vanogona kukuroya vachikupa asima vachida kuona nzira dzokukuuraya nadzo nekunenedzera uzonzi wakafanira kuroyiwa so mushonga uwu kana tichinge takupa isusu handitika kana chiri chibhoyi chaunacho unoona uchikosora zvakanyanya asi kana chiri chirwere chamwari unoona asi unongochidikitira zvakanyanya kuratidza kuti asima iri kubuda munyama dzako ndio uhu. Tinotenda. Unapa mzukuru wangu? Tiri kupanzwa sekuru. Tiri kupanzwa. Umeneo? Uwu mushonga uwu? Umeneo ndio wantu wadavimba mwendo. Uwu mushonga ndakabata uwu. Mune mushonga yakasangana sangana uwu. Umeneo unapeza? Uwu mushonga ndio vanhu vanozvimba makumbo. Kuvimba kwa mwendo kabanga ndiza chitsinga za chiboi kabanga ndiza kuja huko sawazaja iwepo umeneo udakutandiza dapeza mwa unobata vanhu vanozvimba makumbo zvinga zviri zvekugadzirwa zvechibhoyi kana wakachezwa uri muchezo ukuratidza kuti makumbo yako ndiye kugadzirwa zvichireva kuti mushonga uyu ndikakupa ndikakushandisira ndikaubhoirisa ndikakutsava makumbo yako anofanira kuwedzera kurwadza kuti ndizive kuti chivanhu
Okay. Asi kana ari makumbo ako ekukura kuradza kuti munhu achembera ndizvo naika umushonga anditika patinokurapa iwe unonza makumbo yako kureruka. Aiwa muri kugona kutitsanangurira sekuru tiri kudzidza zvakawanda. BP chaiyo idachita kuti muntu mwendo zimbe so imeneyo idatodoza BP. BP yainoita makumbo yazvimbe asi ndikaubhoirisa ndikakumwisa mvura yacho kana chiri chirwere chamwari BP yako inoserera. Kana zvezve BP ndafarira pavari kutaura kuti kana chiri chamwari nekuzvipatsanana kuti kana chiri chekuroyo aiwa makapenga sekuru. Aiwa tiri kuzvinzwa sekuru tiri kuzvinzwa. Muri kunatsotsanangura chaizvo zvinoita kuti nevateereri vari kunzoko vari kuzvinzwa zvisinei kuti vamwe vanonamata zvisinei kuti vamwe havanamate asi izvi zviri kubatsira munhu wese munhu watinoti mwana wemuzimbabwe. Mushongawo sugar mushonga wekurapa vanhu vanorwara shuga. Wamene wadasokomezeka na shuga amenewe sidachita fijoni akani. Chinoitika kune vanhu vanorwara shuga inokonzereswa nezvakawanda chivanhu nekurwarawo shuga woko kudawo kwezvikafu zvatinoita sezvatinodya. Umenewo uchibwera uchiti unidalira na shuga umenewo ndakuinga. Munhu kana achirwara neshuga tikatora mushonga tikauisa mumvura tikakupa kana shuga yako iri yechivanhu anditi aurutse asi shuga yako kana iri shugawo yechibhoiwo kana kuti yechiyamwari nditika aurutse. Aiwa mukupatsanura iko kunotibatsira kuti vanhu vanzwisise kuti iyewo kana azvosvika pana sekuru azive kuti nekuti izvo tine vanhu vakawanda vari kungofa nekuda kunzi ari kunzi ane BP ane shuga ari kuchipatara but vanhu inyaya yekuti hanzi uchere isusu takamira panapa tinokwanisa kutotanga kutoudya. Umenewo udachodoza nyongo zimene zidachita mudachiti man acid chalo umenewo atsateni. Hanzi mushonga unobatsira kuma acids kuno vanhu vanorwara ma-acids yayi yekuti ma-ulcers yekuti takapa munhu mushonga kana ane ma-ulcers anditi unowana kupedza ma-ulcers mushonga anditi wobatsira zvekare vanhu vanenge vane rukawo vanenge vakadana nevadzimai vevanhu vanenge vakaiswa rukawo unokwanisa kupedza rukawo chero wakanzi rukawo ndiro mhando ipi unogona kupedza rukawo mushonga upi udaziva mochiti wepo udaikiwa sachibhoi mumimba mako ndidakuenza pamene pa mushonga chero ukanzi ukagadzirwa dumbu rako unoita basa rekuzvimba dumbu hausuza chikukuzvimbisa dumbu chii mushonga unogona kupedza kufika pamene apa kabanga udachezewa udachodoza mene zvakafanana kuti unogona kuita ngestroke kutonhora side rese iri kusvika kugumboko ndizvika mushonga tikakupa unofana kusimba nenguva yekukasika nekuti unopedza stroke. Aiwa tiri kuzvinzwa sekuru tiri mufamasi masekuru nhasi uno tiri kunoku kuwaterfalls nandika waterfalls tiri kuwaterfalls muna Malvern Road muchinge mangosvika pazindoga mukasvika pazindoga mazuva mota dzese dzikuenda kumasvingo dziri kutenda nemugwagwa iwoyo unopfuura yamene mafuta ankondo abani uona mushonga mafuta ehwai ziwa mochiti nkondo abani baba micho zuri kuti libwere mvura so vachisa wai kuti baba micho kuti mvura iuye zvaita baba micho vamunoziva nembiri baba micho kuti mvura iuye kana kuti zuva liuye vaitora mafuta ehwaya nemushonga wandikaisomu ziwa chiti mtumwa alibwera so adaika mkombe wake pasi so amazi wachisa wai zake mgomo mazi adabwera mafuta amenea so sidayatandiza wadabwera nta kuchorodoza mpepo za mfiti wachiyani sida kusokomeza sida mixa na mankwara zinenge sida mixa na mafuta ya wai so mankwara amenea baba micho vaenda kuchechi ndinovalemekedzana nekuda kwekuti ndiwo vakati tisachikalanga ichi chekuti mahwai vaiti mvura yakaramba kuuya vaitora makwai mukone hwai voisa makomo akakwirira yayai vaisa makomo akakwirira vouraya rimwe hwai sechibayiro vauraya hwai iroro sechibayiro vaibva vatora mafuta ehwai aya voisa mumbiya sezvizvizvi votora mafuta ehwai aya voenda naye mugomo munonzi muninga vaenda muninga imomo votanga kupisa mafuta ehwai aya vachikumbira mvura kuna Mwari kuti Mwari tarisai vana venyu vari kuchema mvura vachipisa mafuta ehwai aya kana munhu akarohwa nezvikwambo vaipisa mafuta ehwai aya vachikumbira kuti munhu agone kusunungurwa pazvikwambo zviri kumurova zvemunhu vachishaisa mafuta ehwai nekuti hwai rinohwa nemheni yamusingagone kuona imimi vazukuru so ndi mankwara ameneya so mushonga mafuta ehwai mushonga mwamva so munamvera wachitaiwa regai ichiti aende kumagombwe gombe kumagombwe aziziwa liti sheni
sei vanhu vachiti munhu akarohwa nezvikwambo kana zvidhoma kana maprofita vanopisira mafuta ehwai vanozviziva kuti mafuta ehwai aya akaropafadzwa uye akatendwa naMwari ndosaka uchiona kuti ukauraya hwai alicheme. Aiwa tinotenda ipapo nokuti apa vabatsira pakuti vanhu vazhinji vanowanzoziva vanonamata kuti mubhaibheri chaimo maitwa masacrifices akanga achiitwa muri kutaura ehwaya uyewo zvekare nekupfungaidza kana mubhaibheri vanonamata makristu chaivo vanozvitaura kuti zvaitwa. Upedza chimenechi pakamira seya chimenechi ndi mankwara achibhoyi mushonga wechibhoyi iri foja yechivanhu. Kudara wachiti wauruka mugangeni wafika usikumbire pasi pemuhacha pasi pomuchakata pasi pomuvhumira unopasiwa kudya kana kumwa. So waiuruka na chimenechi. So chimenechi ndicho kudya kwekare iyi fodya iyi yaipiwa vanhu chambwa ichi kudhara vanhu vaenda nacho pasi pemuhacha vachinokumbira zvekudya nekukumbira kuti mvura kana zvekunwa vachienda pasi pemuhacha vachikumbira ndicho chambwa chaigona kuendawa nacho pasi pemuhacha vanhu vachikumbira upenyu hwavo kana nhamo dzavo kuti dzigone kuparadzwa. Naika tiri kudzidza tidzidzisei sekuru tirimo mufamba. So ndinati muntu wachibhoyi ndilokuzira kukhala na chimenechi kumbe kuika mgangeni iwepo usidziwa ndichiti chandidaika chambwa changu pamene apa usubvuwa mwana vanhu vese vatema. Handikurambidzei kuenda kuchechi kana kunanamata kana kuenda kumaprofita ndinokukurudzirai kuti idai Mwari asi chivanhu chenyu muchichizivawo muchigarawo nechambwa ichi uchiendawo nacho pasi pemuhacha kana pasi pemuonde nebute renyu nechambwa ichi makatengesa vanhu vanotengesa vanazvo moendawo muchinokumbira upenyu hwenyu kuti zvinhu zvenyu zvikufambirawo zvakanaka kungava kumabasa kungava chii nekuzvidzivirira. Kubva kuvaroyi vanoda kubaza bhizinesi rako zvinogona kuda tidzidzisei sekuru. Yamene umushonga mene ndoda mangu aseni umushonga tinobatsira kuvanhu vanorwara nemunhikwi. matichani dama kwa aseni unikwi asi vazhinji vanoshandisa kutemerera vanhu vanotamba zvigure. vanachiti mweungwa kana vanhu vanotamba bhora vaivai kuti makumbo yavo yareruke kana kuti bhodhi yake ireruke. So ini ndio mtandeza wamene wachita nama yana kupera. Asi inini mushonga chandinoushandisa ndizvonaika ndinoushandisa kune vanhu vakasimba zvakanyanya vanoita feti zvakanyanya kakutemera mushonga uyu auite mafuta yakawanda bhodhi yako inofana kudzikira. Aiwa variko vazhinji vachanopedzisira vava kuti makumbo ari kurwadza nekuti bhodhi iri kuremera makumbo. Mzukuru wanga ini ndina zvakanaka mzukuru wangu. So mishonga yakawanda ndingagona kukupedzisira yese kukutaudza kuti yese ndada kuti uende kune imwe stage. Naika aiwa tiri kupanzwa umene ndo wakumaliza kupedzeresa uyu ndo mushonga wangu wokupedzisira kutaura newe. Tinotenda vantu vanamvera matenda padhuze vana ntumbi zilibe gazi dachita kuyamoda wezera gazi. Uyu mushonga uyu ndiwe vanhu vaive vanonzi muzvipatara ropa ravo rishoma. Zvariri rishoma vari kuonda vari kumwiwa ropa ravo nezvikwambo tinokwanisa kudzulira mushonga tovaisira mupoliji vachidya kuti ropa ravo riwedzere. Aiwa ndafara kuziva sekuru. Ndachiti ndingamboni pezese vantu valibe kubwera ntana vadabwera nta mbango atiwa daikanisa. Hanzi nhasi hangu ndabvisa vanhu vanga vachiona girazi vakaya kudhara nevauya nhasi vachigona kuona girazi iri ndo rinonzi girazi raunokwanisa kuona muroyi wako kuti munhu ndiye muroyi wako nevanhu vanoba vaivai nemabiro yakaita ndo rinonzi girazi racho paunoona. Wose wadamvera dachita atiwa na spejo na amene wadamvera adamkatamo nkome magogo karumbi matereko yakada apeza paspejo pamene apa insayabo. Ukanza munhu wese achinyepera mumwe munhu kuti muroyi achinanga mumwe munhu kuti muroyi pamunouya sefamily ndo rumu yamunotanga kusvikira inowe muchiona kuti apa munhu uyu muroyi here ndo pamunoona varoyi venyu apa nevanhu vakakubirai nembavha kana uchifungidzira kuti mumwe munhu muroyi zvese zviye zvinoperera apa kana wakabirwa usingazivi munhu akakubira unoona apa pagirazi apa kana usingazivi kuti muroyi wako anokuroya wedzinza ndiani ndo girazi rasekuru raunoona kuona apa uchiona varoyi vako. Unotomuona maroyera anenge achiita here nemabatiro akaita mushonga achireverera kuti iwo utsvupike utambudzike urware. Vantu zidabalanga nimani pazimenelini zvakafanana nekripi randakapedzisira kubvisa randakabvisa rambuya rumbi handitika kumachekerere kubiwa kwemombe vakatokwanisa kuona vanhu vavo vakaba mombe papi
ipapa nevanhu vakazovapa mari vakubhadhara vakukumbira regere kuti takaba mombe dzenyu zvese zvakabuda pagirazi irori vachizvionera vakamvera macheko magogo kamacheko zilamo na amene wa Berea Society na Pinto vamenewo pamene paje isaki vese nyadze Berea Society dzekuona varoyi vese Berea Society nokuroya nevaroyi vese vakabuda pagirazi papi ipapa nataza kuchiti mudabwera kunyumba kwenyu mudachita umene ndinamfiti ine ndilibe nyabeza upoa zide ndakuchodoza kama asabi panapa makauya kubva kumba kwenyu muchinangana uroyi inini andinetsane nemi nongokuti huyai pagirazi iri moona ipapa ndopa munoona chero makanzi munhu 100 ndo girazi renyu ramunogona kuona kuti nhengi muroyi here kana kuti haasi nekuti kune vanhu vari kunanga vamwe vanhu vasingaroyi vachivati varoyi chero kanzi uri kunze kwenyika ini ndinouya pagirazi rangu irori iwo ndokuti batawo girazi rako uri kwauri ikoko ndokwanisa kutokuonesa girazi uri kwauri ikoko ya ikachana kumene paje ine sipeje ndakupesa ini arabasa kuti uri kumalawi uri kuamerica iwo unongobata girazi rako raunozora zvaunoda iroro raunozvionesa pakuzora mafuta uchizvipfeka nongokuti enda pagirazi iroro chero wardrobe indomira pagirazi rangu iri ndokuonesa girazi rako iroro racho nalo ndichirisuma negirazi rangu iri kumbe mudabwera safebia mufuna kubwerera nkhani ya munthu ufirisewa mudayika zulo mwamva wa mudaficha zulo musibwera so mudabvuwa naye munthu mendeo pasipenyo pamene pana chero makauya mune nawo hama dzenyu dzakafa zina tsarukano amusuzati akaponderwa kupi kana kuti munhu akafa asikufa kwaita hatina kugutsikana nazvo munouya apa moona varoyi vakauraya hama yenyu kuti munhu akauraya hama yenyu ndiani kana muroyi uyu akazviona pagirazi iri anobva atosanduka kuita muroyi wacho ipapo wanzwisisa ya nadaza kubvuwa kunama muchita speje na trend imene musanyepere vanhu kuti varoyi dzimwe dzenguva vamwe vanhu vamukuti varoyi handitika mashavi uroyi angori mavali kana kuti uroyi wavali wakapiwa nemadzinza asi munhu kana uchida kutsikana kuti munhu muroyi unokwanisa kuya pagirazi iri wozvionera wega kuti uyu muroyi wozoleka kwete kuita muroyi wokunzwa kwete handidi izvozvo so imene ni nyumba ya speje inoyi ndo rumu yegirazi kani zese zinali zichitika nayepo zaunali kuchokera kuchoka kunyumba kwako mengo munhu wese chero ukatoya pano ukatonyepa asi chero ukatowabirwa motikari chaiyo ndinokuti enda pagirazi iyo chero ukanzi usiku 12 kurodza usiku unogona kuona pagirazi iri kuti munhu akakubira ndiani nemabiro yakaita unotomuona pagirazi iri obva wakugadzira munhu wako pagirazi ipapo saka kana munhu apa sekuru tiri ipapo kana munhu apa anozobatwa sei tamuona pagirazi apa ko iye kwaakaba iye ari kuchitungwiza tiri kunokuota force anozouya sei kunoko tumuziva sei nandire ndikampana Eggman ndidaruruka na speje menei ndiyankonza mayakumadi iwewe paunouya uchipinda pagirazi iro ukaona munhu akubira iyo chako munhu yeye akubira chako mashoko cheta padiwe zvakawanda panodiwa mashoko yako kutaura kuti iwewe wakandibira ndakuona ndinoda kuti upenge ndinoda kuti uite mudumbu ndoda kuti uite manyoka ndoda kukutumira nyuchi ndoda kukutumira gudo racho reye kutozoritumira zvinobva mushure mekunge munhu yeye wagona kumuona pagirazi uribo kumpeza wakuchika nkanuma warachita tini nkonza wepo yase kana wapinda pagirazi usina kumuona munhu wako akakubira zvichira kuti une mhepo dzedzinza dzagara dzinokutevera dzausiri kuziva chero kuti dzaunoziva kana kuti hauna kureurura kuti iwewe wakamitisa hama unoroya nditi uri mbavha handiti lakutiza mimba ukabvisa mimba apa kana uchipinda pagirazi kana uchipinda pagirazi unofana kureurura nekuti ukasareurura pakupinda pagirazi kwako handitika girazi haugona kuriona nekuti hauna kuchena hauna kureurura wozotaura kuti sekuru bunza mukombe vakaipa ndakaenda kugirazi kwavo asi handina chandakaona asi vamwana vachiona wokuti vanhu vanenge vachitotiwo sekuru bvunza mukombe havaone nekuda kwekuti takaenda pagirazi asi hapana chatakaona vanhu vanga vari kutotaura izvozvo kuti saka vanonyepa sekuru vanenge vanoita kuti vanhu vatadze kuona munhu iyeyo anonyepa kana achiti haana kuona pagirazi nekuti girazi chero makaya muri 10 hazviite kuti mese 10 mutadze kuona pano munhu atadza kuona vanhu 2 vane zvakalemera vane matambudziko avo asi vamwe vanhu vese vanogona kuona asi iwo nechakaipa ndosingakwanisa kuona girazi aiwa pari kunzikwa sekuru iwepo kuika pasipeje pamene apa unari mfiti so udankatama udazipeza so msanduka iwewe chaiyo wauya kuzonditora nyuzi panapa nhasi ndikakuisa pagirazi rangu iri iwewe wacho unogona unotoona nditika kana uri muroyi ukaona girazi iri unosanduka kuita muroyi wacho
Asa kani boro ya kaini. So ni mene ni salama na chitati pesa. Kutopinda kwa waita muno mwewe. Kutasa kwa waita grazi. Ulitori muro izheje. Mashave yako yatotanga kutobuda. Nenda kuina. Saka ndapasa Mtandi na nyumba ya kumana. Iwewe amuno matini amuna muroi. Nekuti muroi kungopinda pamsuwa apo uchitsika jira langu le break. Ulipo pesa ntodo pamena pa usichoka nyumba yanga. Patabuda matala unaona pata chimbo ilipo pale. Ndaona Ukaona iwewe wapinda matale mangu chimbo ilipo pamsuwa pangu kasa kudonedza. Grazi langu linoto kubata chete kushika wewe wale urura ndoko ndikusunungule. Haba. Tiri kuti tinotenda. Nyange ne mu grass room munoonekwa kuti muroi wako ndiani ndiani ari kuita kuti utambudzike mukati muupenyu hwako ndiani zvese zvinoitwa nasekuru Bunza Mukombe vati zvekare nyangwe uri kunze kwenyika uine grazi rako ikoko raunogeza naro kumeso vanogona kuribatanidza neriri zvoita mira iwe uchiona uri ikoko vachiona vari kuno uchiona muroi wako saka hazvisi kuda kuti ukwire ndege kuti uzive vanhu vari kukunetsa kuno kwasekuru Bunza Mukombe zvinogona kungobuda pachena kana uchinge wangowirirana wapinda matare mavo rekaitipfuurire mberi idzidzo kuti twakuita sei zvakanaka apa sekuru vati kana uchinge wauya pano pane rumu yavo kana ndongo chibatsiro uri kunoko kana chibatsiro uri kule unokwasisa mari yako pamukuru wa dreamit chibatsiro uri ikoko ne video call uyezve pane mazuva yasingashandwa akafanira kuti chipiri nechitatu kubvira tumangwana nekusera mangwana sekuru havashande saka chipiri nechitatu nokurudzirawo vazukuru izuva rekubhuka mari yako kuti china Thursday ugone kubatsirwa nekukasika chipiri nechitatu hachishanda unoona kufundzira sekuru havadaire foni asi chipiri nechitatu sekuru havashande sakafanira apa sekuru vanga vane holiday vangainayo asi holiday independence yakatora nguva sekuru vasingashanda vanataura nevazukuru vakawanda vazukuru vakawanda vaitoda kutaura nasekuru but iholiday vashandi vavo sekuru vanenge vasipo vakafanana nemagwenyambira vesava vanenge vasiko apa sekuru vadakuenda naemi kuti kana uchinge wauya muno muZimbabwe pane rumu yaunoti unosvikira yaunobhadharira mari yako yekubhukwa wese wachidhindo kunzi tenderana kusangana sekuru Bunza Mukombe ndo rumu yamakienda nyumba ya mabarani imweneyo ni pesa yako booking room yekuti iwe unofana kubhadhara mari yako mu office mari ya sekuru Bunza Mukombe kana uri kuno kuZimbabwe inobhadhara mu office kwete kunze kana kuti kupi kana kumukuru mari yako kesho kabhadhara inobhadhara mu office ya sekuru Bunza Mukombe ndo yatakienda ku office yawo kuti yakamira sei zvino zviri pano hamadi vavateri zvakarongeka tave kuenda zvinezvi ku office kunoitirwa mabookings handitika tinoimba kuti aiwa muri kuteera urongwa uri pana apa sekuru Bunza Mukombe. This is Yabuda TV, Hakudi Masivi, Sly Media TV, and this spot and dream street in Azoon and Upper News in Daka Wonder name of Vusi, Sly Media TV, Mandi Chinjira ang my dreams. Sly, ya Sly Media, Sly, ya Sly Media, Sly, ya Sly Media, Sly, ya Sly Media, Kuchinja vision ya mageto youth, Kuchinja life ya mageto youth. Kutipa nzira semageto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly ya Sly Media.